Mutyairi wemushikashika akatakura mudzimai waakamboroja pamba paaigara naye kwenguva yakareba kuchiwaridzo kunonzi kwaMarimira muguta reBindura, asiri kuziva kuti munhu uyu chipoko. Well, iyi ndo nyaya yakaitika kuBindura. Kune murume ainzi Tatenda. Murume uyu panguva iyi aiita zvemushikashika. So anotaura kuti rimwe zuva manheru akuchiti aende anopaka akatakura pamwe mai panzvimbo inonzi paMukuyu pabus stop uchangobuda mutawuni wakuenda kulocation. Asi mutakuro waakavaita ndewekuti akavaona vari nechepanze ndobva atoziva kuti ava mai ndomai vandakambogara navo. Zvisina hazvo, semunhu aiconcentrata nekudhiraivha akangoti vachingopinda ndobva atanga kutaura nyaya. Pakutanga kutovakwazisa, ko muri seiko, nguva yareba, kuri sei kumba. Mai vaye vaitopindura semunhu ari normal. Asi chakashamisa vazhinji vainge vari mumushikashika umu ndechekuti ko madha ava pavapinda andika environment iri munomu yaita kakuchinja. Asi chakaitika ipapo ndechekuti idzi ipfungwa dzainge dziri munhu wese ainge ari mumushikashika except driver, asi hapana akakwanisa kuti abvunze mumwe. Nonzi vakatopinda, vanhu vakatoswedidzana, motovha yatanga kutofamba. Yafamba kudaro, vamwe vese vainge vari mushikashika umu vakange vanyarara manje vakutongoshaya kuti chiko chimbonyatsoitika. Kuti vakomunicate nadriver, driver akutoratidza kuti driver ari kutofara chaizvo. Haasi kana kutombomainda kuti zvii zvikuitika, semunhu anga asangana nemunhu waanga ane nguva asati aonana naye. Nonzi mota yakarohwa. Asi chakashamisa panyaya iyi ndechekuti vanhu vainge vari mumushikashika umu vaienda kunoburukira pasame bus stop. Saka mota yakarohwa. Then mota yapinda mulocation. Mulocation imomo mune nzvimbo ine makuva echiwaridzo. Mukadzi uyu akabva asvika ndobva ati, shamwari, chindiburutsirochi pabus stop ana. Mutyara uye mushikashika haana kuda kuita shungu nazvo, vati nhai madzi, kasima kugara kuno here. Zvikanzi aiwa kumba ndinochinja hangu, pane munhu anoda kuita sei, pane munhu anoda kuona panapa. Zvikanzi ndimanga maita laki nekuti ndotondose atongokusiya asawira. Ndobva atanga kuti asawira. Saka asawira musara zvakanaka, muchenjera time dzinodzi mungaite sei, mungabatwe nematsotsi. Apa nguva dzinonzi dzanzi iri kumapast 10 to 11. So zvadaro mota yasimuka yafamba, vanhu vainge vari mumushikashika vanyarara zvino vari zii. Pakazoitawo murume wechikuru ainge ari mumota umu ndiye akazoita ushingi hwekuti rega abvunze driver. Zvikanzi nhai vamutyairi, munhu wamatakura uyu munotozivana naye here? Sorry guys, kana wanga usati wasubscribe nekufollowa channel ino shamwari chibva wangodaro so that channel inoramba ichikura ndokutosapota kwamune muchitotiita. Anyway, let's get back to the story. Then mota umu mainge muna mudhara wechikuru ndiye akazoita zvivindi zvekuti abvunze driver. Zvikanzi naiva driver, munhu wamatakura apa munonyatsomuziva here? Zvikanzi nadriver, madhava ndakaita nguva ndichiroja pasame imba pavairoja. Madha vanogara location kunonzi kwaMarimira, ndokwavanogara maya. Zvikanzi aishuwa mwana wangu kuti munhu uyu unomuziva. Vamwe manje ndipo vakabva vatanga kutaura, inini zvandanzwa munhu paapinda munomu hazviko. Zvikanzi manzi weiko? Vamwe vakuti akatanzwa bvudzi rangu kumiramira, mukati ndatanga kumerera, vamwe vakati ndapera simba rokuti ndikwanise kutaura but ndanga ndichitya. Zvikanzi nadriver uyu, aiwa musambotya zvenimi, mai ava ndoita sei? Mai ndinotovaziva, mai Provi ndaigara navo nguva refu sitereki tiri kwaMarimira. Zvikanzi aiwa driver, isusu hatina kwatiri kumhanyira vabereka. Kana iwo uri shuwa zvishuwa kuti mai ava waigara navo kunzvimbo yorutaro kwaMarimira ukako, ngatingoendaika tinoita verification. Tichadaro tatakura munhu asiri munhu. Zvikanzi aiwa hakuna chinhu zvakadaro, munoziva kuma nemushikashika vane nharo. Zvikanzi nevanhu manje aiwa isusu tiri kuenda kunhu 1
tese tikunosara progress. Saka iwo wadi kungoenda, ngatingoendai pamba pacho. Unonota make sure zvishuwa kuti mai varichi varipo. Kana driver, saka mukuti ndatakura chipoko here. Oreti handei. Kutyaira akarova mota akananga kwaMarimira. Vapinda pamba paaigara ndobva asvika kukukuku. Tisvikewo panapa. Vanhu vatomuna vamwe vakamuziva vakambogara vese. Komuriseko mudhara nguva yareba. Ati zveshuwa nguva yareba but ndiripo zvemazuva ndadzoka ndakumboita se ndakumboita zvemushika-shika. Zvikanzi ndiri kutsvagawo da kuonawo my prof. Akuzi landlord zvikanzi watoda kuonani? Zvikanzi ndiri kuda kuonawo my prof. Landlord ndobva ashedza murume wacho. Yamunzwe zviri kuno. Naiwe wati uda kuonani wewe? Zvikanzi ndati ndoda kuona my prof. Varipo here? Ndambowatakura pane chi? Zvikanzi iwe wati wamboita sei? Zvikanzi ndambowatakura. Zvikanzi my prof wauri kutaura iwewe vakafa gore rapera. Zvikanzi ndamutyaire mati chii? Zvikanzi prof wauri kutaura iwewe vakafa gore rapera. Tyaire ndopaakati kuna vanhu vanga vari mushika-shika vaya. Zvikanzi kwa vanogotaura kuti meprofi vakafa gore rapera wani sei inini ndavatakura nhasi. Handina kutakura meprofi tasikatotaura tise nyaya here tiri mushika-shika. Zvikanzi nalandlord aiwa meprofi vakarwara but havana kurwara nguva refu. Varwara kudaro vakatozonofira kuchipatara. Asi vanga vachiri kugara zvavo pano. Murume wacho ndakatozotama havachagara pano. Zvikanzi musadaro kai. Vanhu mushika-shika ndipo vakatanga tambokuudza iwe kuti uyu munhu wawatakura uyu haasi munhu. Landlord maona kubva. Zvikanzi my prof ndavatakura kubva kumkuyu bus stop. Ndikati novasiya pamasumba apa. Vachiti pane munhu warida kuona. Asi chazoti tisvike pano nditi kuti vamwe vangu ndova nditi iwe munhu wawatakura munhu here? Ini ndatobvunza ndikatotana provi vakadii, kubaba provi vari sei, yanguva refu ndisanda kuona. Vanga vachitopindura. Landlord vakatya nenyaya yavakanga vaudzwa. Driver wemushika-shika akavhunduka. Asi chinhu chaanotaura chakaramba chiri mundangariro dzangu ndechekuti ndakashaya kuti alright my provi kufa kwavakaita kana kunzi vakafa zvemashuwa-shuwa why vazomukira kuneni. Uyu murume uyu anotaura kuti nyaya iyi yakamushungurudza zvisingaiti. Nanhasi haasati ane maanswers maererano nenyaya iyi. My provi vakafa vakamuka chipoko kune murume wavakambogara naye pamba. Vakakwira mushika-shika vakanotosara pabus stop. Vaitaura nyaya izvi zvinotyisa manzangu. Munotiwo kudini nyaya iyi yamai provi kubhindura kunzvimbo yekwaMarimira? Anyway, this is Zim Untold Stories. Kana une nyaya dzako dzaunodawo kuti dzinzwikwe nevamwe, usatya zvako kundibata panhamba dzinoti 0777 448 050. Until next time, my name is Slick Nelikwan here on Slick Media TV, Zim Untold Stories. For now, I am out. Konjasa.